Chipo Mahamba ndiro zita rangu, ndichibvawo kuorganization inonzi Vana Vedu Organization inoshandira iri mukati menzvimbo yeChitungwiza. Inyaya inorwadza, inosuwisa, yatiri kudai kuverenga mumapepanhau nokunzwa mudzitebhenyuro yekutaura yenyaya yeavo vari mukunetsana Hakimu nemumwe wake mukati menyika yavo. Zvizooneka kuti Hakimu haana chiri muzita make, asi zvose angakabvisa muzita raamai. Naizvozvo inini ndiri kuti ndichipo kurudziro kune avo vagari vemuno munyika medu kuno kwatiri kuno kuAfrica kuti patiri kupinda munyaya dzewanano, munyaya dzemamarriages, munyaya dzemhuri, ngatipindei tichiziva kuti tichazowanikwa tichiinvolva vana, nekuti vana vanopindira nerweseri tisiri kuzvicherechedza. Tine nyaya dzakafanana neidzodzo dzatosangana nadzo zuva nezuva, misi nemisi, dzekuti unozoona kuti at the end of the day vanhu pavapinda muwanano varipo pakuda kuti mumwe akateya kuti uyo anei. Saka inyaya yekurudziro yandiri kungopawo kune ruzhinji kuti patiri kuronga dzimhuri dzedu ngatizoziveiwo kuti patiri kubatirana paya tichiti tiri kudanana, ngatidananei zviro kwazvo, kwete kudanana takateyana maproperties, kwete kudanana takateyana kuti uyu unei. Ndo paipe paunonzwa uchinzi nandororwe nauyu nangana nekuti haana chakati, woona kuti hapana rudo chero, asi yava nyaya yemamaterial things. Inyaya inorwadza, inosuwisa iyoyoyo. Saka mukurarama ikurudziro yatoramba tichingopa kuti ngatirangarirei chivanhu chedu, ngatirangarirei rudo ruri mubhaibheri chaichairo rakataurwa naMwari chaichairo kuti topanda kuita sei kunyatsoteedzera nokuronda, nekuti ipapapa kandi paunozoona tinenge takuzota kuti tiri mavulnerable communities. Mwana ava pakati, zvichida pamwe mabatana mapinda muwanano, waita vana, mwana manje makuchiramba naimimi muri kurwira zvino, asi mwana makumusiya ari exposed, mwana makumusiya hapasisina rudo apa. Saka inyaya ndoramba ndichingokurudzira ndichigotaura kuti vedu patiri kuita nyaya dzewanano idzi ngatitei wanano yorudo, kwete wanano yezvinhu, kwete kuteyana, kwete kurondana kuti uyo unei uye kana arambana anei, nekuti pakadaro ndo pamunozoona vanhu vakurambana, vakuurayana, vakuteyerana, vakurongerana. Inova nyaya inorwadza, inosuwisa. Ini ndonzi Munashejonga. Tichitarisa panyaya dzewanano idzi, ndinofunga kuti vanhu kana vachiwanana vanofanira kunge vachitarisa kuti munhu ari kuwanana naye anei, uyezve bozi mumba hamudyiwe love, mumba munodyiwa mari. Saka vanhu vanofanira kunge vane kuwirirana pakati pavo kwekuti vazive kuti inini kana ndichirorana nemunhu uyu, kana ndichisangana nemunhu uyu, pane here zvichazonetsa zvokuti pachashayika chikafu kana kuti chikafu change chichiwanika. Then kana munhu aona kuti aiwa zvinhu izvi zvese zvandiri kuda zvirimo muwanano yangu, vanofanira kusvikopa kuwirirana kuti ngaita sei ngatichigarei pamwe chete. Uyezve kana dziri panyaya dzeupfumi, ndinofunga kuti zvanze pane mutemo wanainzi wachinzi wakaiswa neZimbabwe wainzi kana vanhu vachirorana munhu zvawakauya nezvako ndezvako, munhu zvakauya nezvako. I think ndiwo mutemo unofanira kungotorwa iwo, vanhu vogarana vachingoziva kuti aiwa isusu pakurorana pedu hapana kutaimirana kuripo kana kuda kuzowandirana kwekunyangirana kwekuzotorerana pfuma. Unongochingoziva kuti aiwa zvinhu zvangu zvandinazvo ndezvako, uyu zvake zvaanazvo ndezvake. So ninyaya iyi yatanzwa yemamarriages yanetsa mazuva ano yekuti vanhu vari kurorerana kuti mingane chakati. Ini sekuona kwangu, because nyaya dzatinodziwana dzakawanda kuorganization kwedu vanhu vanenge vachinetsana zvinhu zvakadai, ndinoona sekuti vanhu vechikadzi munofanira kudzidza kuzvishandira. Munhu ukadzidza kuzvishandira hauzombosoro chagoti murume ane chakati, nekuti iwewo pachezvako unenge wanazvo zvinhu izvozvo. Pamunoenda muchinodanana nevanhu kuti uyu ane mota ane chakati, mucharambana, marambanana midziyo, vana vachasara vavulnerable pakatapa. Saka ini sekuonawo kwangu ndinongokurudzirawo vakadzi kuti munhu wechikadzi dzidza kuzvishandira, dzidza kuita zvinhu zvako wega, kuitira kuti zvinhu zvikazoshata pamberi apa unoonenge uchiziva kuti une pekumira, une pekutangira. Zita rangu ndinoitwa Muzvare Masilinika Ipiko, ndoshandira inonzi Women in Law in Southern Africa, kubosa muchidimbu. Nhasi tiri kutaura nenyaya dzekugovana mudziyo kana wanano ichinge yapera, nekuti hatitaure kugovana kwemudziyo kana wanano isina kupera. Saka wanano ichinge yapera muZimbabwe tinofanira kutanga chinhu chimwe chete chekuti tinoti wanano dzemuZimbabwe tinonzi dziri out of community of property, zvichireva izvo kuti changu chandakatenga ndechangu,
chako ndechako. Saka tine mhando nhatu dzemudziyo kana kuti property inowanika mumarriage. Tinototi his property yemurume yaakapinda nayo mumarriage, yamakamuona ainayo pamakawanana, kana kuti yenhaka, kana kuti yaakatenga ega panguva yamaigara pamwe chete pasina contribution yenyu. Then yes, iproperty wo yenhaka mai yavanopiwo panhaka, property yavanopinda muwanano vainayo kana kuti yaanotenga ega pasina contribution yababa. Tototi theirs property iyi ndo yenyu mese, ine mazita enyu mese, kana kuti yamakatenga pamwe chete kana kuti asi nedzimwe nguva iri muzita remunhu mumwe chete. So kana tinge tanzwisisa izvozvo pakugovana kweproperty, kana tichinge takuenda atotaura separate ways, mumwe achienda kwake mumwe achienda kwake, nozvatadzira kushanda. Mumwe nemumwe chinotarisira kuti mumwe nemumwe anotora chake chaanoti ndechake, asi hazvina kuchipa sekudaro. Vanhu vanozonetsana, uye ane property kazhinji kacho iri muzita rake, but mumwe akamboitawo chimwe chinhu ipapo, anenge akuti ndeyangu nokuti iri muzita rangu. So tiri kuti kana vanhu vachinge vazorambana, yeye yatati theirs kunyange iri muzita remunhu wani, mumwe wachona anofanira kuprova kuti akashandawo kusvika papi kuti property iyo iwanikwe. Izvo zvinowanikwa kuburikidza nemareceipts, pamwe munenge muine mawitnesses amunenge muinawo, kana kuti pane yatoti indirect contribution yekuti ndoona kuti ndisina kana mari yandakaisa, handina witness, handina receipt randinaro. Asika indirect contribution inoincluda zvese zvokuti ndini ndosara ndichiwacha, ndini ndinobika, dzimwe nguva ndini eshoulder to lean on. Musi mungadai makatozvisungirira maneswa kubasa uku, but makauya tikataura nyaya zvikapera, zvinhu zvikaita. So izvozvo zvese zvinotariswa nedare kana tichinge takuita sei, takuti mumwe akuenda kwake mumwe akuenda kwake, takusvika patinogovana property. But chinhu chikuru chatinofanira kukurudzirana ndechekuti toita sei kuti tisanetsane, because kune bongozo nemakuva ari kuseri kwegovana kwemidziyo. Vamwe vanotourayana chaiko, mapanga vochekana, vamwe vanokuvadzana, vamwe vanoenderana kun'anga, vamwe vanodii. Just make sure kuti pese pamunotenga property mazita enyu mese muri vaviri anenge aripo. Kana chira zvekuti mazita enyu maviri, handichira zvekuti uri witness kana next of kin. Witness kana next of kin haasi muridzi weproperty. Mukatenga property muchiti iproperty yedu sezvamunoreva imi kuti inoiswa muzita rimwe chete, chinotuita zvinhu zviri pamwe chete, but zviri muzita remunhu wani. Ise mazita enyu mese muri 2. Kana zvinzi Juliet Garakara na Simon Ameno Chimuti, munenge makada ndo pamunenge muine marights anenge akafanana. Saka kuti vanhu vasanetsane, musatukane, musadidi, musazosvika pakuzotsvaga maloya zvinodhura nekudii. Chingomeke sure kuti kubva pakutanga pamunotenga property yatinoti theirs property yedu, yatinoti ndeyedu, iyi imatrimonial property, ngengova iri mazita enyu mese muri vaviri, munenge matopedza bongozo rese nekunetsana kunowanika kana muchinge makuenda separate ways, kana zvinhu zvizinge zvashata muwanano.